Muri yeZimbabwe ndadzoka nema-updates amanga makamirira. Nhasi kune zvinhu zvanga zvaitika ku court yaComrade Nyoka Yemabhunu. So panapa vanhu vazhinji vanga varikuda kunzwisisa kuti zvizvi zvikumbonyatsofamba sei, but sekupromisa kwatakaita kuti pama-updates apa hatizokusiyei makadaro, hatikusiyei muri nherera, isusu tiripo ndisu zvibaba zvacho. So kana ukatosvika panapa uchiziva kuti wewe wakafanana neni, une chibhanditi kana kuti chibhinya chekusumudza ZANU-PF nenzeve kudai so, wobva wairovera pasi kuiti tanga nekulike this video right now, wobva wadedzera kuti ZANU-PF yacho ngaiboyikane right now. Nyaya iripo yakamira yakadai so, inini sekunzwa kwandaita nyaya ma-streets and kutenderera iko zvinezvi ese, gari ndangokupai yandinoti a direct update zvinhu zvaitika mumeso edu. Nyaya iripo pacourt handiti yanga iripo kuti inge ichiitwa court number 7 ndoma yanga iri kuitika number 7, but update iripo ndeyekuti court yapostponda ichazodzoka zvekare nyaya mudare musi wa 27 June due to court staff shortages. Ndo zvinhu zviripo zvaitika kudare redzimhosva nhasi. Saka nhasi nyaya yaningirikini yaComrade Nyoka yatopostpondwa yakadaro. Nyaya yavanga vari kupindira mumatare aya kana nyaya yavanga vari kuendera kukoti ndo nyaya iya yaingotaurwa chinzi nyaya yemasofa. Tingangoti nyaya dzatsuro gudo, nyaya dzekungonzi unongoziva, I don't know kuti zvinenge zvakunyatsosangana papi. Even kana vanhu vacho vakasunga munhu kuti munhu anongonzi angotorwa obva angopiwa charges zvisina direction. So ndo nyaya yacho yanga yanzi iri kupinda muningirikini, kanyaya yake masofa kaya kanyaya yake chinherera kana kuti kanyaya yakatinoti kekunyeba. Ndo zvinhu mamirire azvanga zvakaita right now paupdate yanhasi. So tiri papo pane vanhu kana kuti delegation of 4 people vanga vari kunzi vabve vakabva kuZimbabwe kuti vange vachiuya kunoita nhaurirano kana kuti kuonesana naComrade Nyoka Yemabhunu kuti vanzi vachinje ningirikini yavo strategy kana kuti ningirikini pace kana munhu wavari kufamba naye vachinje bhiza, ma-negotiations kuti aiwa imi michisiyana nebhiza renyu ramuri kuita sei, ramuri kumhanya naro, musiyane bhiza rikutarwa its Vice President Constantino Chiwenga, ndo vari kunzi siyana nebhiza iroro mukwanise kumhanya nebhiza rimwe riri kuda kubhejerwa nemunhu wese, kana kuti bhiza rine mari riri kunzi tagwirei, riri kunzi rikuda kupindawo muresi imomo. Ndo nyaya iri kumwe iri kunzi yagaitika. Saka so those people bakuzosvika kwavo ingori nyaya inongobuda ingori ningirikini iri parumors version wasiya hatina kukwanisa kunge tasangana navo bose tonyatsokusangana nevanhu vacho ivavo 4 tovabvunzawo mibvunzo yatinovabvunza, and kuti maZimbabweans vanenge vane zvizhinji zvavari kuda kuita kutaura pamusoro penyaya iyoyi. Saka hai pari kupisa, but this update was according to Sarwaka. Ndo zvinhu zvaanga atiudza kuti aiwa ndo zviri kuitika kumana ingona ikanyaya iripo ndeyekuti pane vanhu 4 vakaningirina vakadai so go and tell Zimbabweans kuti ndo nyaya iripo kuti vari kuda kunoita kunorova kaunda vanotaura naComrade Nyoka Yemabhunu vari mukati muningirikini mumo vanga vakasungwa. Saka zvinhu zvacho zvinonetsa mwana, zvinotemesa musoro, but anyway inini ndangopfuura nepanapa kuti ndingokuzivisai ma-updates ariko munyatsoziva zvinhu zvinenge zvaitika in time ndisingatambise nguva yenyu. I know kuti vazhinji mune zvakawanda zvamuri kuita kumabasa, muri kumachichi, kumadhidhira muri kuita. Singozivai kuti nhasi kukoti hakuna zvaitika, yapostponedwa due to court something zvinhu zvavo zvema-shortages zvavari kuita ikoko. So 27 June ndo pachadzoka nyaya, but I think nyaya iyi pachanetsa because pamberi apa pari kudiwa kuti mwana wese nyaya yanhasi I was okay with it kuti maZimbabweans havana kuuya because inga ikuri nyaya yemasofa, so hapana nyaya tisina nebasa rese, but nyaya hombe pane political game dele nyaya yekoti yeningirikini extradition ndo pari kudiwa mwana wese kuti ange achinoungana pakoti achinoita zvavari kuita. But as of today so far so good because inga ingori kanyaya kasina basa, even zvekutopostponed kwacho it was good, but dere extradition I think ndo day rakakosha kuti maZimbabweans munge muchinomira naComrade Nyoka Yemabhunu. Ndisiri kupedza nguva yenyu. Kune vari muSouth Africa kana unoda kuregisterwa company yako usina FNB usina work permit kana start permit, unobva wavhurirwa FNB business account naOwen. Zviri easy. Unoziva kuti mazuva ano zvekuswera muchikumbira ma-account evanhu zvemabanking zviya zvichakuuraya nestress wakomana. Rova screenshot, tora phone number idzozve so utaure naOwen right now akuvhurire yako. Usaswera uchivhairirwa kune maZimbabweans vakajaidzwa vakajaira ngonyengererwa. Mazuva ano takangozongoti ningirikini hedza tikutsvagirei Owen anosolva nyaya yacho, and I always tell you guys kwa makanzwa mune imwe problem iri kukunetsa igara mandiudza totsvaga solution yacho. Saka Owen akauya akati ndovhurira munhu wese
FNB business account yako as long as une passport chete zviri easy. Usasakumbira zvemaakaunti zvevanhu ende zvakachipa, usakudzwa zvinhu zvekunyeba. Handingokwanisa kuzongodedzera mapurice because vamwe munozotadza kutorara, anotozotadza kurara makungofona imini ngotorai nhamba ungoitirwa zvinhu zvako zviri easy wobva watoitirwa futi necompany registration pasame process iyo. So contact panhamba idzo dziripo. For now ndoda kusiya makateerera, pane zvinhu zviri kutaurwa panapa muri yeZimbabwe. Teererai, I want you to listen to this audio very carefully so that imimi kana muchinge mune something to say zvekare munokwanisa kuzondisenderawo enyu maaudios, even kune vanenge vachida kutaura neni pamacalls chaipo muchitaura anything to do with politics. Contact me right now. Ndibate panhamba dzangu idzodzi dzichisati dzakanzi nikirikini audios, send audios idzodzi. Ndobva ndakuita sei, ndobva ndakuconnectai pacall, tototaura wototaura nachikulindi chacho tichitaura zvepolitics ipapa. Ndikuti ndikunzwa kurwadziwa zvikuru pamusoro pemukomana anonzi Nyoka Yemabhunu. Mukomana uyu akundirwadza zvikuru zvekuti ndinonyatsa kuona kuti izvezvi pandanga ndichiteerera this channel, ndichiteerera Bongo uchikurukura nemurume wanga uchitaura naye achiti zvoni ndini munin'ina waNyoka Yemabhunu. Haasi kutomboratidzika kuti angava ndiye munin'ina wacho, ende haasi kutomboratidzika kuti angava neproof yekunyatsa kuti atizivise kuti zvechokwadi ndiye, uyezve zvaari kutarisira kune nyika zvekuti iye murume asakuda kuti senyika igone kumuita kumuchengeta iye pane kuti iye ashande. Koziye kana ati sababa arikufanira kumira sababa, ngaamire sababa achiita kuti even mukoma wake avamirire muusungwa kwaakaitwa. Saka izvezvi anouya kwauri achiclaima kuti anoda kukuuraya. Anokuuraya hawo. Kana iye aine simba rekukuuraya, hakudi kuva nesimba rekukwanisa kuita kunopisa mukoma wake sezvo iye ane simba rekukwanisa kuuraya. Semunhu, semaonero andiri kuita semunhu, dai anga ari munhu wekuti anokwanisa kufunga, anonzwisisa, anorezina, aikwanisa kuuya kwauri achinyatsa kumenshena zvakanaka kuti ona Kolera, pane nyaya dzokutaurika dzaNyoka Yemabhunu dai tabatsirana zvinoti nezvinoti but akuuya obva atanga kuda kukuthreatina iwewe wacho. Do you know kuti inini maonero angu handiramboona kuti ane anything chaanokwanisa kubatsira nacho mukoma wake kunze kwokuti iye akuda mari kuti isvikire mupoketi yake, then kuti akwanise kubatsirika iye pachake. Hazvina zvazvinobatsira kuti iye abatsirwe, Nyoka Yemabhunu asati abatsirwa. Sevanhu isu dai tongoti dai Nyoka Yemabhunu akwanisa kuwana rubatsiro nguva ichiripo, kozi pari kudhileyiwa, asi kudhileyiwa kwacho kune zvakawanda zvichitogadzirisika. Tikungokumbirawo kuti dai mukomana uyu zvamuitira zvakanaka, asi kuuya kuzviti munin'ina weNyoka Yemabhunu, it's a useless man. Toda kuti undisvitsirewo audio yangu iyi.